seweakness mwanangu, handigoni kukutenda. Ndiri kushandisa izwi rekuti ndinotenda nekuti mukutaura nemunyorwa kwedu hapana rimwe izwi rinokunda iroro. Asi kutenda kwangu kuri kufashuka, ndiri kupembera. Handina kumboziva kuti uri mutariri nemutevereri akatangisa kufamba nezvirongwa uchiri mudiki. So ndikapa izwi rechirungu, you are a big fan. Ndinokutenda mwanangu, uitirwe nyasha. Ndafara, mudziyo uyu wakanaka. Ndichaushandisa murunako sekundipa kwaita. Mwari ngavakuvedzere, vakubatsire. Ndinotenda, ramba wakadaro. Ndinotenda nekuti unoziva kana munhu uchiita basa hauzivi kuti riri kudzika kusvika papi kune vamwe. Asi manyorero awaita zvabata mwoyo wangu kuti Mwari, zvandinotaura izvi kada ndichimbonzwa kunge ndiri ndega, ndine vanhu vanotevera, zvikuru sei seweakness. Asi munoziva kana ndoda kutenda ndakaperera panguva ino ndiri kufara matsi ndichitenda seweakness, chiringazuva chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndinotenda.